Right. Nkoma Phillip. Hanzi kana vakutaura kana kuti mastatement anotaurwa kana uri mukati. Hanzi yakatambika. Yeah, yakatambika. Jeri rinopera. Tosaka toti welcome back from college. Yeah. Aditika. Tese. Kwakuri sei? Yeah, kwanguripo. Kwakuripo. Makagara for how long? Jeri ndakagara for 16 years 8 months. Munhu anozvarwa kuenda akapedza form 4. Agopedza form 4 agosvika padhuze nekurora. Anditika. Aiwa, chakakosha ndechekuti makadzoka Nkoma Phillip. Timbodzokera mashure. Nyaya yakakuendesai mujeri ndechii? Indakaendeswa mujeri nenyaya yerobhari plus armed robbery. Yakazonzi armed robbery pakuti pataka hijack motikari munhu wacho akaona pfuti. Okay. Akazoti yato armed robbery. Polisi yakapainonzi armed robbery. Okay. Saka alright. Ndo yangaita kuti trade yenyu iri yekuhijacka neku pakaita someone zvemashamwari vanenge vari vakuru. Ndo mukomana wacho tingati iye ndiye anga agara akambopinda mujeri. Okay. Akabuda nenyaya dzemotikari. But ine handa kuzviziva. Okay. Ndikuona zvakaitika. Ndikazivira ndakamita ndekuti ndokumasvingo. But akaenda akauya kumusha kwedu moto akabasa rekufudza mombe. Atiza nyaya dzake. Ane murikuona. Saka akasvukwana basa pamba. Ndopanga achigara namai vangu. Saka mukomana uyu anga ari munhu kuti even ukamona autombomufungire. Autombomufungire unga usingatombomufungire. Kuti murikuona zvinhu zvacho. Apa vatsvaka basa rekufudza mombe. Apa ine nyaya dzake dzangatiza. Dzangatiza zo direction ndeuku. But ini ndowekupi? Drive kwake ndeuku. Masvingo. Azoti kwanditsvaka. Ane murikuona. Yakazotanga kuti akumana tushire kupi zvinhu zvakaoma so. Saka semunhu aiziva akava nekuti konesa isitaiva vadiki kwari. Ndobati konesa konesa. Pane zvese zvaiitika zvese ka. Nyaya dzacho kana unyatsodziteeresa unyatsoona kuti hapana chakaitwa. Chakapikirwa makoresa chaicho chine musoro. Hapana. Murikuona. Bosi pekutanga yakava robbery nekupfuta pfuti. Kuitira magadhi esecurity aya. Vanhu ava vaionekwa vachiti manheru kwega pfuti inenge iri muofisi. Ivo vachitendera zvavo. Saka takangoyangira nekuseri. Wanga vari mukati vese. Takangopinda mukati vatatora chipfuti. Umwe wacho ndiye akakwanisa kupoya ndopaatisa. Umwe wacho vaita ndopasara. Ndiyo tikatirara pasi ndoparara pasi. Ndopatana kuti awewe atiza anogona kuzokonzeresa. Ndopatatosiyana zvapatabuda vatatakura pfuti vataenda. Ndozvakaitika. Nana usunga umwe wacho. Saka then pakuzotora pfuti iyo ndopakuzoti maarika tichienda. Apa pfuti maidzidipa makaplana kuti amana tura pfuti. Kaplani ile tichironga tikatora pfuti takutyisidzira vanhu nepfuti tovatorera chi mari but tikatanga kutora pfuti tonotyisidzira totora motikari. Murikuona. Ende zvichiwani ndo zvakaitika. But chakandinetsa ini tichitaura aizviti agone kudhaiva. Ini ndainzi ndinogona sezvo ini ndaita zvekufamba nemarori atakura donjaya. But tapara musha yaya. Saka unyatsoona kuti zvinhu zvanga akanyatsoronga kuti ine handigoni kudrive obva azvitsudurudza mbichana. Kuti wewe ndiwe uchadrive. But tatora motikari iyo ndakaona ndiye agara pasiri. Atorova motikari zvokuti ndopandakazomuti zvikanzi amwana chimira ndikudze chokwadi motikari nekuti kwatabva kuchatoite kudzokera. Zvinhu zvakamira so. Mama zvakaitikira kupi pamakaro iye kuzoitika motikari takaitika pamonte padhiki akapo. Padhiki atichibva mutare. Ndopatauya tadarika muno muHarare naona iye ndiye anga akutoziva madirections isati yaziva. Life yake yachinja adzokera zvinhu zvake chezvezvo. Ndopakatanga kuona kuti munhu asi right. Murikuona. Saka takaramba tiri tese vapanana chakazomboparwa kumberi. Takaenda kunombonogara mushani less than a week. Takaenda kuBulawayo takagara samwe 2 weeks. Patabva Bulawayo paina nesi kuVic Force achiti handi tinogariri tinoba kuVic Force. So Vic Force kwawanda mapurisa zvisingaiti. Ini ndo pandakatanga kutozoona kuti munhu atondizviringidza bosi kumba kwangu kusadzokera. Ndokuti kazovatora kuwangeko. Iye ndiye akatanga kubatwa futi pamotikari handizotanga kuita semotikari iyo. Papapo. Ine topinda mupawo but vasikana atanga tinavo ndovanga vaziva kuti inini ndindinaye. Saka uyu ndakapinda mutoilet paclub panoti paGVZ. Iye ndokusara panze. Amene kuti akaniita semotikari dzivano. Ndobva abatwa. Ndikubuda panze ndikuona munhu akatokomba. Uyo.
ndikusvika ndikabvunza kuti kochii ndoba ndikuona vasikana vakundokudzira kuti umwe wacho andatobata urikuona koshamwari chii nganditsanangure muzvizvi takazvitonga musi wa 10 February tinzi first count ikupfuta futi yakamonziroba transport fees second count ikwaicheka motikari transport fees patsata 24 matanzi 4 years suspended ndovanzi position of fire 5 years patsata 25 dzikaimakadaro makaenda kujeri jeri varandibvisirwa 130 that is 8 years something kasara 16 years 8 months saka 2005 musi wa 10 February saka imota yekutanga yamamajike yanga yakupi mamuchiri nayo kwanga ndo wani chete akatorwa ndona akatorwa ndo wani chete akatorwa ndetakabatwa tinayo saka alright tine yekuba futi yamakaita ku Mount Darwin yemota ndobva mazobva from Mount Darwin Harare zvichavani kwese kwamuna kukomita mamacrimes hatina kumi but maerera manei because pane paidiwa mari nefuel ndatokorwa muruti hatina kana mukutanga kuruka hatina kana hatina anditi obviously amai venyu animaigara naamai amai vaiziva kuti Phillip haaiti zvinhu handiti mwana wangu mukomana anotodhiraivhawo marori donje achindiza ndaita zvekukwiza mabhero kwiza mabhero wagona kudhiraivha muridzi wemarori ndiyo ndaifamba handiti vachinzwa nyaya iyoyi amai kuti Phillip ane mhosva yekuba pfuti ane mhosva yekuba motikari makavatarisa imimi kana kuti pamakazotanga kuonana navo vakakuti ichi Phillip mwanangu inini sekuona wandakaita zvinhu zvakakatyamadza vanhu vakawandisa kumondaro muri paarea papi muri paarea ipi chaipo chekumondaro parushinga okay kurushinga zvakakatyamadza vanhu vakawandisa asi vanhu vaindiziva tingati area yerushinga vazhinji vachona vakava nekuti no vana ava vanyengerwa nemunhu because munhu wanga usimuziva kuti ndewe kupi akambobva kupi ngona zvichiitika asi kuti anga pamupera anga akatonzva 4-5 months achitosenzeva but asingatauri ngona zvichiitika aiti ndiri on the way kuenda kuMozambique chindokwaida unogara murikuona ndokwaida kutaura kwake saka ndanosi kuti because inini hama dzangu ipapo dzakambotitsamwei zvokunditeera ujeri kwacho vakaenda vasingateeri vakatozotanga kuma 2007 ndane 2-3 years mujeri ndoona sekuti ndo ava vana kutibudira chokwadi pa ndoona sekuti vakava nechokwadi chekuti uyu munhu ndiye adhiraivha vana vedu pakuona kwandozviita mukuona ndinofambira zvakadai saka amai vakati akatanga kuuya pahama dzenyu kujeri achanga kuzouya kwamuri ndiani munhu akatangisa chaichai kwakatanga sekuru vangu hanzvadzi yaamai vaamai tazikuti hanzvadzi yambuya ndiye wakatanga kuuya iye ainenge achisenza prison kugara kwake then vanhu vakati vafambisa romaziyo yekuti vakomana vakafa kujeri sekuru vakati ai kuprison hakuna that process kana munhu afa vanotoya kukuzivisai saka imi zvamuti vakafa murikuzvana kupi vanhu vakati aiwa vakafa because handisina aitiona then sekuru vakazongouya vachititsvaga vakasvika vakatondirudza nyaya vakati no vanhu ndozvanga vachitaura saka ndakauya kuti ndionoti is it true kuti makafa saka ndakuona imuri vapenyu ndobva wadzokera ndobva wazoauthoriza mwana wavo anonzi Muzinde anosenza unokobhoti kuruoko ndiye akazenga kutiunzira chikafu madesert zvinhu zvakatiomeka zvakaoma stere saka aiuya nechikafu aiuya almost Monday chitatu neFriday aidhiraivha achibva urwa achiuya kubasa mutauni saka ingopinda mafuti inofapoya nekuchikuru otipisira chikafu akachovha kusvika 2010 pakanga pasisabvumirwa chikafu mujeri ndopa akapedzisira kuuya pakachitiunzira chikafu handei muri mudhoku mukoma Phillip uri mukomana abva kurushinga wamira pamberi peMajesty makore atanga kuverengwa uchinzwa kubva ku0 kusvika ku25 kuwakagara su makanzwa sei makapfeka makaka aya muchiona kuti chokwadi life yangu ndokwayaenda inini handaunzwisisa kutaura chokwadi handina kunzwisisa zvokuti ndakaita dzinenge 2-3 days because ndakati ndangosungwa mumwe wangu ndandisakwanisa kanotaura naye nyaya even anyone padhuze pangu nandisada why because nandisanzwisisa
chaizvo chichikuitika hapana apa chii chirikuitika zvese zvaitongondi netsayo so ndisakwanisa kutaura nemunhu then judgment yaverenga handina kuinzwisisa handida kuti ndinzwisisa papanhuye handida kuinzwisisa asi chandakaita ndechekuti ndakazoti after 2 to 3 days ndakazonokwanisa kunobvunza ndati iwe hanzi kudipa pakanzi 25 days 25 weeks nekuti zvese zvainge zvakandiwandisa even zvakanzi weeks dzakawandisa kana ive kanzi 25 days kana 25 hours chenzi dzakawandisa iye akatorinwa zvatonomakwadi akatoita zvatoita vamwe but ini kuti ndipinde muvamwe nandisimukwanisa ndakantaura kuti ashamwari papakanzi 25 years but don't worry ndine mapepa andikunyora yapiwa ndinzwise kuti papiwa panekufamba sei ratonditino mapiwa inonyorwa 21 days then chichi achedza kundisimbisa but ini ndasingati handisiri kunzwisisa kuti chii chiri kuitika saka makazoramba muchigara naye here kuchikurupi ndakazobva kukami kubulawayo kami musi wa20 April 2005 ndivanaviswa pakami uchiwiswa kunokusinzi masentences avo akakurisa ngavaende kuchikurupi makauya naye futi tikauya naye tasvika patatiswa musame section inonzi FAA kachirogara maconvicts zviva ndichiswa imomo ndava ndagara meme ndaisataura nemunhu then vanhu vaiti nzvimboko ndaingonza aimboko isei ndakataura nemunhu and bozi munengetendera nemhera nejeriso and unosangana nema-hardcore criminals sandaiza kufunga kuti chinhu chaindinetsa ndechekuti zvinhu zviri kufamba sei chii chiri kuitika ndaisanzwisisa muruona saka vandasvika pachikuru taita zvakasimusame section but inini nyaya naye nevamwe naandisina ndainozvigarira ndiri wanditendera mhera nejeriso ndozvakaitika saka level ya-acceptance kuti no but ndatopinda inini pakasanga kuti murealize kuti ndika ndichingoseva zvangu nditi ndipere makore angu apere ndibude pamakatanga kuzvaaccepta ndipapi tingati ndagara then munoona paipa maofficers aya pavanonge muinavo musection vanenge vachikuona inese vana saka vanobvunzawo vamwe kuti kotati bonza hai mboko zvikanzi mboko vanobva vakushedza wotanga kupota vachitaura newe saka inini nenyaya yekuti ndityawo kuti ndiofisa ndingarambe kuenda nokuti ndasvika ndogara pasi then undoona unzi aiwa sununguka tongataura nyaya kana vanhu vakupuwa chikafu unongonzi staff mutorere chikafu vaombe vachitaura newe vachida kuedza kudzoreredza kuti udzoke munyaya nevamwe usute mune vamwe jaira kutaura nevanhu saka ndazinda ndichijaira kusvika mukusazapanguzotaura zvekuno unofanira kuwana something chaonoita pajeri of course by that time kujeri zvinhu zvanga zvichikati ume zvaranga chiri jeri ndichanje so but chikoro education yanga yakaenda ichipinda then mapindiro aita time yaive kuti vakatanga kubvumidza mapeni tichinyorera matishu kana kuti makadhirosi pakati matishu then ndakadecide kuti ano makuru akatanga sentensi yapo zvina nditotanga grade 1 but ini ndakanga ndakadzidza zvangu panze kusvika form 4 ndakafoira but ndakadecide grade 1 pandozonosvika form 4 ndichita gore time itofamba ichifamba then ndaenda pachikoro ndasvika grade 1 vandadzingwa naticha pandanditinoenda pagrade 5 vandadzingwa pandanzi pagrade 7 vandadzingwa varikutia ndikuzvizivawo ndavanazinoenda ngaine kusecondary zvakasanga kuti vandiremera paform 2 ipo payapa but ndaita sezvaizviziva chibva ndamboita itainga ya 2002 lokumaend pandaita makatawenda ndichijaira mashamwari nobva ndazonzi munhu yane jeri hombe muwane awane paanopota achingoitawo chistaff kirina ndakandakuonziwe kushandira apa ndaiti paipa nepapedza vanhu kudya paipa papakurwa chikafu ndotsvaira ipapo saka unonga kutoconcentrate unenge zvezvanhu akufida tingoenda kuti tinotsvaira izvo zvinoitanga kuita kuti uende uchidzoka at the same time tijaira kugara nemaofficers nguva zhinji uri mavari uchitaura navo ndakazoguma ndajaira saka kana munhu achinzi imboko vanenge vachirevei
Pose kanto ndikuona kuti katoto ka language kemjeri. Anorwara nepfungwa. Ngoinza anorwara nepfungwa. Ngoinza anorwara nepfungwa. Saka muri imomo semuna ngasingataure nevanhu obviously mamuseo na 3 paipa matovharirwa marara chi. Ma criminals nyaya dzavanenge vachitaura vachiti chii. Ndaisvika ndopinda mubezi. Ndofunga musoro. Ndinochipisa nemuzvitora. Ndichinzwa zvangu zvavanenge vachitaura. Vanenge vachitaura nguva zhinji mubudheri zvavo vanoverengerana bhaibheri. Okay. Bhaibheri vanoverengerana. Bhaibheri vanoverengerana. Time iyoyo mabhuks anga asati aamo zvavo. Kwazotanga kupinda tuma-New Testament zvacho. Anga ari mutaipo tuma-New Testament. Saka ndito vanenge vachiverengerana ita sei vachidzidzisana, vamwewo vachitaura akomana zvakazodai takazodai vamwe ndopavanenge vachiita madhigiri mashumani aya. Digiri mashumani vanodaira kuti zatu tanga kutaurana nyaya vachiverengerana manovi. Katoneti kwakati tichidai vachinotaura. Saka unopesa nyaya idzo dzakungokupinda kudzidaira kana kusadaira patise chikukuvaraidza unotoguma utobva pansi wadzoka mujeri. But jeri rinozongotsoka paunoti wakurara paya. Unongonzi chirarai zvatangisa. Saka uyu bhururu wenyu uyu akabuda? Akazotanga eibuda achindisiya mukati. Nenyaya yekuti uyu munhu anga agara achiziva nezvekumatare. Akazoita maappeals ake, hama dzakewo dzakadzinika maribijani. Vakazoita maappeals. Indakatozoti ndichibva kuchikurubi. So 15 November 2016. Ndichiya paMacentral. Ndopandakasvika ndichisanganidza nemumwe anga akagara naye kubulawa. Achitoti akabuda. Ndikatanga kuti akabuda kudai ndobatonditi namba dzake. Ndikanaenda kuti yabva yafona. Zvichokwadi munhu ari panze. Ndenga 2016. Akabuda 2011. Akabuda 2016 because akapika 11 years. Okay. Akazogara 11 years. Akabuda 2016. Achibva aenda panze. Alright. Kokusanditsvagawo. Zvikanzi amanda ari kutsvaga ichazopinda uchazoti kupi. Azozoti njeri. Tikubvunza zvo. Okay. Ande akazobuda 2016. So 9 October. Ande. Saka andipa kuridza magitara. Obviously muri munhu aita zvenyu zvekuloda kumabhero ekotoni. Izvi zvitakuona ndozati takamboya muri mujeri tichikabva maoma zvimwe mama-activities emujeri tichitoona muchiridza nebhendi rechi rema-inmates reri makapinda sei muchikwata imomo? Tingati inini pachangu ndikagara zvekuimba ndaingozvifarira asi ndikasvika pazvinenge zvichiitwa handisingakwanisi kumira kumberi pevanhu asi mwoyo wangu uchida. Then ndamujeri ndakaona kuti vanhu vanenge vachiita maactivities akasiyana siyana zvekudzidza zvakawanda. Ende pandakaona gitari mujeri pandafira kuti ndoda kutoridza gitari. Then magitari ya time iyoyo magitari aitendera masections. But right rikauya kusection maitsvakaneka itambo negai. Okay. Saka ndaiva nemainzi akazoshaya ainzi Douglas Chikwiza. Aiti akamboridza nausachipanga irisamu. Saka munhu tichigara tese magitari aiuya musection asina tambo. Then torudunura tambo dzekukomberi kwekumbezi dzedu. Torudunura toziposa. Torukirira pagitari. Tochuna kwachona titaisa zvimuta. Tochuna. Autanga kundidzidzisa iye aipo. Then akazoshaya 2007 hatina zvizhinji zvakandaita. Ndakati 8, 9 ndisina saruwana gitari. 2009 ndopakauya maenzi Brighton Door. Brighton Door ngati Charles Amego. Handisi kuti mazaiwa yana watusi. Maenzi Brighton Door. Asi pavhista unozwa kuti Charles Amego. Saka that guy ndokumarondero aiva nemhosva yekupamombe. Iye achitaura ndairidza nepengodzo. Okay. Achitaura kwake. That guy anoridza. Airidza. Then takawirirana nemukomana iye. Tichiwira ndarumuna zvekujeri. Ukaona ane zvaukuda kuita iwewe utomuzembera. Saka taiwirirana stereki. Tatisingasiani. Takanga tese tichigadzira magitari. Iye aindidewo pakudzidzira. Unozviti. Saka tainzwanana nyaya dzemagitari. Ndo dzaiva nyaya dzedu. Pese patiri. Then mukomana takananga kuti achiridza.
indotanga kuimba iwo nakidzwa nazvo achiridza tanga kuimba onakidzwa nazvo achiridza kusvika chiridza panganomuenzi Dennis aramaidza besi yanyanyoridza vari 2 vakadaro tichiridza music yeBible. Then Brighton was good pakuridza gitari pakombo dzanga asiri good bese naDennis. Then akatanga kundidzidzisa 2010 ndatanga kugara musemi section achindidzidzisa ndakatanga kutoudza kuti apo izi ndoda gitari vanhu vachiti unoda unotaura nini ndoda gitari. Then I believe kuti pamberi paMwari chaunotaura nemuromo wako chinova saizvozvo ndazvirambira. Vanhu vaiti ndi kunyepa pandakazongoudzawo mhanzvadzi yamai vamwe kati asekuru ndodawo gitari awo iye nditicha akati agitari unodiwa dikita zvechikoro tikati no handoda gitari ndovandipinzira gitari that is 2013 after 212 nandanyora O level ndikapasa makorokota ndanyora accounts negeography pasa 2013 ndikazonyora economics nesociology andapasa. Wonderful. So iyeyo hanzvadzi yasekuru wangu ndiyakazondipinzira gitari ndane rangu ndandane access yekuita zvandoda nguva zhinji ndegitari yakwana kuzikujereka rinenge riri 1 rakamirwa nesection isino 2000 something kana siri mangwana parinozodzoka pinda muna 600 iwe unobata nguva ungobata 2 minutes saka ndane rangu dzakakatanga kundidzidzisa zviri serious kusvikira pakapendi katandina kupa maximum papa ndakatoridzawo ndakuridza paipa pakauya tanga kubasa remagetsi ndakatanga 2016 musi wa 1 January pakauya sekalas pamaximum iye nyaya hatoizivi asi mukamunza kuti pamakaenda pamaximum musi wa 1 January 2016 kabhendi kakatanga kuridza ikapo ndinairidza then ndakatanga kuridza ndaridza tiri 2 iye achiridza besi ndichiridza lead ndichidoinza nerhythm ndandakugona ndidzidzisa ndopandakatanga bata remagetsi. Saka andipa muri imomo pane masongs amakanyatsokompoza here unyatsoti aripo akawandisa so far tingati ndane 7 dzandarekoda here ndakatanga nesingle inonzi Enji ndakazorekoda inonzi Enji ndikazorekoda ndiyo inyama aupamara ndakabva unolochaniswa 3 November andipa song inonzi Enji inotaura nezvei bhozi yabva yatanga kurekodwa iyoyo ine zita rechibhepi ichiudzika kamotivation kari baba. Enji ndakati 2007 pauya sekuru vangu hanzvadzi yamai vamai vangu akauya kuzondiona kuchechi then akasvika atapedza kutaura akanditi kundakasangana nemukadzi wako ndakakumuri makasangana naye sei yakuma zvikanzi aiwa mukadzi wako akaenda akarohwa ndikati zvikanzi akarohwa atone mwana ndikati zvakandibata to the last zvakandibata to the last because mukadzi wangu kubva nditanga kudana naye handina kana 1 day randingati ndakava nekumufungira aiva mukadzi wandaida ndisina problem naye kwandiri inini ndaiva satisfied naye haana chainditanzira but zvakatozondisurprise kuti ane shuwa here Sara kuti angandisiya ndiri paradise. I thought kuti ndopanofanira kunge achimira nei sezvo tinenge tichitaurana pakudanana tinofanira zvakandibata still zvekuti ndakasvika pakuva nemubvunzo wekuti ndo zvandaitsemba mandichiti apa Enji wazondigura kunorira ndakashandisa zita rekuti Enji iye anonzi Sara handauda kushandisa zita rake ndakazongoshandisa rekuti Enji ndakandaiti apa Enji wazondigura kunorira handaifunga kuti unganitambo yakadaro ingawani ndo waitaura kuti nyangwe zviome sei isu hatiparadzana so kunasi wakuzondisiya sei handiti rikatimbonzwa kasongo kacho ite mbeta muchituzaka muchitoimba titi timbonzwa 2 minutes dzaEnji kuti
ingawa nindiwe wakataura nyangwe zviomese isu hatiparadzane. Ndakaenda kujere ndakanzwa kuti mudzimai wangu waroorwa, ingawa nindiwe wakataura nyangwe zviomese isu hatiparadzane. Saka pamakazohila ndepapi kuti zvichokwadi enjika could not wait for 25 years. Pamakazoza accept kuti yalosi. Tikati pane zvese tikati kuma 27 to 89 inenda ngorarama ndichitino nguva changokwana zvangu ndeta sei ndobona ndozorora nguva ndiro kubaibheri chikuti Mwari kana nguva yakwana nditori ndione ngorupenyu hwangu wacho. Okay. Ndakazorwara TB 2000 and end of 29 ndaitambudzika neTB to 210 ndaitambudzika neTB kusvika ndakazopinda patreatment na March 2010 ndakanwa for 11 months andakanwa for 8 months ndakazopera na November 2010 ndichingoperawo TB iyoyo andakazomborwara futi kusvika nhasi. Anditi saka masongs enyu amainyora muri mujeri maitazana nezvinhu zvakaita sei poziva kuti munhu kana achimba haini ndiri kufokasa tiri kuona kuti yaenji iri kumotivheta nokuti ndiye mudzimai wamaita sei wamaida mamwe aya chinomotivheta kuti meseji inenge iri papo inenge iri itaura nezvechinhu. Tikati masongs angu kazhinji akawanda ndino akawandisa mamwe acho ndoto akangana kuti anenge achidzoka nyanga ndikabata gitari ndona kuringana kuti ndikabitika akawanda. Masongs aya ndaimanyora kunyanyanyanya nyaya dzandainzwa tiri museo. Museo ndendakagara nguva zhinji vanhu vaisatondinzwisisa kuti ndendakangonyarara but vanaizoziva kuti amunhu wemagitari ndendakanyarara zvangu ndichiteerera kutora nyaya kati akutora nyaya dzakati akutora dzakadzara ndonoti iya ndingateerere nemusoro ndeipi ndingazoona kuti inyaya nemusoro nditi ndofokasa neyo kuti vanenge vachitotaura vachiti vari vega ine ndizvi kwandakarara ndichinzwa uchirekodha musoro then vapedza kutaura kazhinji ndikaramba ndichibatanidza zvandendaoneswa picture yachona ndikakuti so this picture like mukanditera song yangu inonzi nhamo ndiyo iri panyowa pamiro so that song ndakainyora museo makauya mufana mudikidiki ndanda kutopedza chiri Kapa Central mufana wakwai mufana mudikidiki then mufana wayo aigara museo asingatauri nemunhu kana one day then inini ndiri munhu akaita peer educating peer educator ndakaona kuti but mufana ndifana mukansela pana ndiyo mufana waya pano one of the days tafarirwamse I started to taura naye chii taura tinzo waizvigara wakanyara akati hapana blasi ngataiwa panofanira hapana taura chii ndiudze ndiri blasi wako zvikanzi okay blasi ini ndichaura yamunhu mpana ndomatangira akaita nyaya kuti kana uchiti uchaura yamunhu uri kuti kudii zvikanzi ini ndichaura yamunhu chete then mufana yakatangisa kutaura nyaya yake akati baba vangu vakafa namai vangu vakasiya imba iri muzita rangu but nhasi bamunini nemukadzi wavo ndo takasiyiwa ndichigara navo pastendi pababa vangu but now ini ndamujeri vari kunditi pamhosva kuti inini ndikushunguru ndikurova mainini vavo mainini bamunini vavo ndisungisa vachinditi iwe wasungwa nomukoma wakatonhongwa hamene kuti achikora ndakano saka pana ainzi penalty saka then ndakakansera mufana wayo ndapedza kukansera mufana wayo ndakazotanga kuchitora nyaya yemandakuisa murema ndatonga kuti so that is this young man ari kusafa because of zvinhu zvababa vake stendi yakasiyirwa ine mapepa ari muzita rake ndoarita kuti nhasi unoangeri ari mujeri and that young man anoti paage yaari anotaura neni munhu mukuru achitangira pakuti ndakuda kuurayamunhu
pane ndakamukansela zvichwa ndakata madays mukansela kuti pana yakanzwisa runeta ndomufana mazvidaro uye zilomwa pepano nengamutimba ndiya uye chibuda just go to the police ipapo anga atongerwa akauya achipika manenge apika less than somewhere 6 months apika somewhere 6 months okay ndikamuonesa pana kuti kuti pana wakanga akanyara nyaya iyo yaimbata ndipakazofunga songe ndinamodiyo okay ati saka imimi pane here vamwe makasiya madzidzisa magitari mamujeri ponza noti mune chikwata chinenge chandotona chamaimba nacho muri muprison alright ndikati ndiri mukati ndagona gitari ndakatanga kugona ripi then ndaya pacentral ndakatanga kudzidza lead ndegani ndichidzidzira kudzidza lead ndegani because papa pasina munhu airidza lead saka ndatanga kudzidzisa vamwe kuti varidzi maripi nevamwe vadadzidzisa kuti vaimba imba so like vafanira nani navo musi vandailoncha vakatobva kujeri vachitori kujeri vakatonotorwa kujeri vakauya tikaloncha pano vanoziva music yangu yese andimuzhinji acho vanoiziva saka ndaidzidzisa vamwe kuridza nomwe akatobuda ainzi Emmanuel Mambo ari kurwa vandakanza ndokwari ndisati amudamona mumwe wachona aita anobuda somwe 30 this month anonzi lamikwindi marokoni mara izvezvi ndaitotaura naye ndikubuda 30 December this year anditi saka chikwata chamuri kuimba nacho chamakalonja nacho album chechi chakamira sei and makabatana sei kuti mupedzere mari nechikwata chechi tingati ini ndabva kujeri ndarekodha single yangu ya pana vanhu ndakabhadharawo mari vakandibatsira mwanzanake then mumwe wanoita zvekuimba anonzi Disupawa ndakamulingiswa namukoma Kosiruzo kadoko ndivakandipromota pakubhadhara mari dzekuloncha that single then rhythm ndakaridzwa naDisupawa ndichiridza lead bass ndakaridzwa nomwenzi keta neambira disito kuti arekodha song rhythm isarutunda ndakaitwa naDisupawa then ndapedza vanhu vanoita zvavo ndakazotaura kuchita move unoda kuti tikalonche that single vangazolinka nevakomana vandinavo vanhu ndakaona mufakusi vane bindi ravo inonzi Ocean Wave then ndakataura navo zokuti panenge taita reta ndovapawo something but alright muri munharva ujeri masangana neocean band members makavaapproacha sei kuti avana inini ndairidza ndiri kujeri ndirakuona kuti kaacceptance kamakaitwa imi muchinzi imi munoziva kuti munhu yanga iri ex-convict ke vakomana manje ava yakuno toshanda naye sei pakaita kuti ini ndiri kuprison ndairidza paiva neanga ari officer anga ari kurehab by that time aifara mumwe vamwe vanofutofara music yangu even like vanofora ndiye akanga ane connection nemunhu aisenza aiimba kuOcean Wave linka nevanhu vavo vatinobhuya naye tiri yese vaidaita show yavo vanonzwa mauswa ako then ndakanzi ngauitite naye toketena ndozoketena then ndakaenda ndikanoriyesa just night mangwana achita nation vataita show ndakaita ketena zvikatofamba vamwana vakangonditambira kuti kavapa mari dzavo ina achanda kwanaketena ndobva iye ofisa yebva atobhadhara kuti vakomana ivavo zvaiva zvokuti ndimbonika zvokuti ndiwanisa hapana chandakawana handiti ndiri kuona muchine rutsigiro rwakawanda stereki kubva kuZimbabwe Prison Correctional Services why bose katechitika munhu akapika jeri obva aita se zvapera obva aenda but ndiri kuona musi wamakaita launch iyoyo pakatoya nevakuru ma-assistant commissioners ma-officers vanga vakazara ipo paipai zvinotipa mucherechedzo wechiwe ukama hwemunhu ari kubva mujeri nema-officers makatarisa ma-officers emazuva haasi magadi chiri kudhara ma-officers ipo paipai vanenge vatori pabasa basa ravo rekurehabilitata munhu wofamba newe futi kusvikira wakwanisa kufamba like inini chese chandinoda kuita ndikangoenda kwavari vanototena vototarisa kwandiri votondipusha futi ndizvozvo vanondipusha chese chandaitida kutongoita zvinotodzokera kwavari madzichenturadaenda vototanga kutotita so apaita so tichifamba tese handiti takatasa pachikwata chenyu takatasa panyaya dzenyu dzekuimba mukoma Phillip
chinhu chamungati kune munhu akateerera right now. Muri kundoona ndini Phillip nhoroondo yangu ndakuudzai pandiri panapa nhasi ndiri muimbi. Zvamuri kuda kuti mukuimba kwenyu zvinyatsoti ga ndezvipi? So far ndine message yakati wandei yatoda kuti iende kuvanhu. Yes. Through music. Nyanya chirerekera kuvanhu vevakadzi. Yes, music yangu inekabata ikokosteresteri. Nekuti kune vamwe vakadzi vakanaka zvitwa. Kune vamwe vari kumira sana mai zvishua. Kuzoyawo vamwe vari kuabhusa mai wacho. Ivavo ndo vashoma. Otherwise vakadzi vangu vachifanira kuti varemekedzwe. Zvimwe vanozokundwawo nesituation, but chandotaura kuva ndechekuti music iripo, ichauya, though zvinhu zvichiri zvakandiomera this time. Handii pazvinhu zvakaoma apa. Chii chakakuomera so that ari kuona but alright pazvinhu zvavataura ihipi so zvakavaomera, asi ini ndoda kuisa kadonhwe ako kuti zvireruke pichana. Mumwe oda kadonhwe kuitira kuti at least zvikasvika pahafu pakutapudza matambudziko ezvinhu zvakakuomerai mukoma Phillip kuti nyaya yenyu yokuimba neupenyu huendere mberi ndezvipi? Chekutangisa ichi takatarisa muona munhu mandakagara ndomba mangu. Itori room yandotobhadhara rent. Nemumo mandandiri mubedroom. Makatarisa muchaona mune kamubhedha wana nebushing tray nemapaketi amukutora. Hamuna kana chekuti ndinomukawo ndichidya. Ufu chinhu chakaoma ndiri kurarama ndichidya mabhisiketsi nedrink. Pandakalonja albamu yangu hazvina ndibudira bhora. Kambichana kandakawana ndakadecida kuti nditenge mubhedha ndikwanisewo kutanga zvinhu zvomukuona ndiri munhu mukuru. Unoona munhu akanditambira akakuloka almost more than a year achindiita look after pane zvese, chikafu, famba, kuita sei pasina kana chaidzoka. So unopisaona kuti handingarambe ndiri load kumunhu ufuichi munhu anenge ambotensawo. Saka kashoma kandaona kandikambosuduruka kuti ndiri pasaidi pamwe ndikakwanisawo kuona kuti ndani kaka. Tikati mwedzi unoindi wangu kutanga kuloja. Akatarisa mumba mangu mune mabhisiketsi chete kadrink. Mabhisiketsi aindatomboti ndidye ndikati wasara mbija zvemanheru. Unoona kuti handisati ndakwanisa kana kuti ndibikewo kana kagasi kana sauti yangu vangu hamuna. But ndikurarama ndiri kutyati mabhisiketsi totori. Chandoziva ndechekuti chandakadzidza ndechekuti patience pays. Imemi chaenda tokudonza kuti muuye kuno. I failed kuya kutaura. That is ndashaya 50 cents. Ndizvozvo. Kuya kutaura ndisvikuita ndafeeling. Ani kuswera ndiri panapa. Chekuti ndiite chingambe masenzi ndisofa. Handina. Pandakalonja pakava launch isati yaitwa vakavawo nemaartist mamwe. Ndaifungira kuti pamwe vachazondisupportawo musi welaunch. Maartist wayo ese ndakaita mistake yangu kuti ndakaapproacha maartist mahombe. Ufuichi ndisingazoti vahombe havashedzwe kuvadiki. Hakuna kana one akauya asi kwakazovewo mushamwari yangu anonzi Big Boy Motsi uri muZarabani. Ndiye akauyawo akazotanga kuredza. Akatozivisa kuti function yangu ifambe zvine zviri nani. Saka zvadaro ndopandiri. Handiti. Saka toziva kuti hongu muda kurarama nezvekumagitari. Rimwe basa ramungadi kuti mubatsirwe kuita kuti tibatanidze magitari nekabasa aka masenzi obva aita mairi ndikapi? Chero basa. Nezuro ndakato pamatisi ese mahomba ndakashedza. Apana akauya. Then nezuro ndakabva pana kuenda kuwater force. Akrosa pamachipisa. Ndakabva pana pamaswera apo. Ndifamba netsoka. Pamachipisa. Panonzi pana pagaza. Ndadarike pagaza paipa ndokandikabva kuti Macheso mukapambira pena totutandogara meno kumumberi. Ndadarika ndakangofamba raundi mubani pane kufamba imberi. Pandakasvika paMacheso handinokwanisa kumuona. Ndakaona mwe akabudawo pandakanoka pachetu.
akati no baba achira wapo akaenda kupindura kushuka ndikati kunokwanisa kuamirira kuti ndaida anguswere pakubuzi bashiro zvechokwadi ndikuda kuti ndisangane nabashiro pamwe ndimi anokwanisa kunditsonderana mupfungwa mangu ndizvozvofundidza kudai ndingakwanisa kumuona pamwe anokwanisa kundiita kuti toketena wangu mareza ndoita keten raiza paanenge achiriza ndikakwanisa kuwana something since vakomana vari kuda kundibatsira varipo but inini ndiende pabhawa ndafamba handafamba yese mabhawa mazhinji munomara sure tisokwanisa kuiwana vanongoti nozotifonera zvapera deti rangu aida kuisa unosvika pane mumwe toziva kuti zvatodarika hazvisi kundira mashows handisokwanisa kuawana handiti aya ndoziva kuti baba Shiro vanogona kusachiona chirongwa chine chiprogram ine but I know kuti vanhu vavanoshanda navo vari kuzviona and message inoita se inosvika kwavari and I know kuti pando nemunhu ari kuona program ine mukoma Phillip vachiti appeal manzwa kuti vakasvika pamba pani panogara baba Shiro vanokwanisa kuvaona vaenda kubhindura kushow kana uri kuona program message ngaisvike kuna baba Shiro nhamba dzamukoma Phillip ndo dzakanyorwa apo mukoma Phillip ari kuti chavari kuda kungoitawo curtain raiser kuti vasumuke kana vasumuka munozovarumira zvenyu munhu arida kuzvishandira munhu anga ari kujeri kwemakore akawanda maparira vakaita mhosva vazvitaura vakapara nekusaziva vasanganawo neimwe criminal yangamba kumasvingo ikauya ikashanda semufudzi wemombe asi nekufamba kwenguva zvakazonzi vakomana zvinhu zvakaoma kuti tirarame ngatiti zvakadai so asi slogan yekujeri vanoti yakatambika jeri rinopera mukoma Phillip vabuda pari zvino saka message mukoma Phillip yamuda kusiyira kuruzhinji rweZimbabwe ndeyekuti chini message yangu yekutangisisa iri kunanga kuna baba Shiro yes nekuti even nhasi time amandifonera ndanditori munzira ndaenda pabridge ndakatonanga futi kuwaterfalls pari kundirwadza kuenda nekudzoka kupedza ndakurarama kumbatirwadza ndizvozvo parefu kubva kuno kwasipinde kunobata kuwaterfalls uri message yangu kuti dai ndakwanisawo kusangana baba Shiro nditaure navo pamwe wanga nditori ndirarama life yandiri kurarama pari zvino kushinga zvangu iri kundirwadza because mabhisikets andifunga kuti kudya kwekuti anorwadza munhu ungati uri kurarama but anorwadza ndo zvanditorarama ndichiita kuruzhinji kuti aiwa ngavasave nekubatikana zvandakaita by that time ndaiva mudiki ndizvozvo brain dzangu dzakakwanisawo nyore kukwezvo nemunhu anga agara ari mazviri pari zvino music yangu vanhu ngavaitira vainzwisisa kuti ulimba kuti udii ndine simu imwe gospel yandiri kufunga kuda kuti ndiwanewo kana one pastor anoda very good song andinayo yandoda kuti ndiite naani pastor anenge achida zvake ndibatsirawo kuita that song ndikuzoirekoda ndikuita sese zvekunzi kupara mhosva izvozvo hazvichadzoka zvichawanika kwandiri ndoda kuti music yangu ndiende mberi baba Shiro daenda kwanisawo kuvaona ndopane nyaya yangu anditi mukoma Phillip vada kuti baba Shiro vasangane navo vasumudzirwewo panyaya dzemusic yake asi imwe nyaya ruzhinji rweZimbabwe yataura namukoma Phillip ndeyekuti vari kurarama nekudya mabhisiketsi tinoziva ukaadya mairi matatu achingoenda mudumba achingonogara hapana kana uraubatiki handi mazvona tinoziva kuti inguva yeChristmas vamwe zvakare upfu muri kurasa kumbawo kwama kuti uyu wagarisa wada chiarya nditi sei mukoma Phillip ari kuti aiwa ndipeiwo ndikwanise kubika havanawo zvakare pekubikira kana mine gas stove vari kuitawo appeal kuti ndipei semunhu achangobvawo muusungwa asi vataura vakati upenyu hwandakararama kudhara ndakapara mhosva nekusaziva uye zvakare ndakanga ndiri mudiki kana paine vada kuunzirawo mukoma Phillip zvekudya nhamba dzavo ndo dzatakanyora apa vafonerei vanogara kuAspindale mukangosvika patraffic light apo padhuze riri padhuze nepa inonzi chipolice station yomukoma Phillip Marimba police station muri matena makuenda nedirection yekuenda kuwadzana mukangwafonera masvika ipapo panhamba dzataisa apa aiwa
uyaiwo nekagrocery mukoma Phillip munogona kutoswera navo vachikurudzira gitari vachikutarirawo zvakare nyaya dzakasiyana-siyana dzeupenyu zvecounseling vakuzvigona izi chichiita zvinhu zvavakadzidzira vari kwavakanga vari uye zvakare munogona kuvatora kuenda kumafunctions akawanda as a motivational speaker vachitaura nevanhu vakawanda kuipa nekunakwa kweupenyu hwemunhu achinge ari panze uye zvakare ari mukati mejeri. Nhamba takusira izita ndinonzi Robert Tafumane regai zvinezvi zvichivhare nekunzwa kamwe kamusic kana kuti kambo kubva kuna mukoma Phillip. Asi chikumbiro machinzwa mukoma Phillip vafonere panhamba dziri pascreen. Iye zvinezvi regai tivhare nesong kubva kuna mukoma Phillip. Akandoka anonzi chia Namo ndioi. Namo ndioi gaya takakura nayoi baba vasi unga upenyu wairema kuda ndiwe rufu wakagonzeresa kutora baba namai zare ndiri nherera namo ndioi gaya takakura nayoi baba vasipo panyika upenyu wairema kuda ndiwe rufu wakagonzeresa kutora baba namai zare ndiri nherera ndikachema ndikanzibananigo ndiri mukati mesango rizere nezvikara ndiri kuripira dzandisina kupara jeugaiwove kwangu ndanzwa nekutambiswa ugede moyo anotonga ndimwari anopa upenyu panyika inoga ndimwari iwe ringapedzi kudenga kuna mwari vanoziva pauri mangwana nepauchafa vane unjire vana vati yako vanorarama nekunamsva simba renherera ndokanonzi namo ndiyo handitika aiwa kamanyorera mufana wayo kuda kuti ndirogona kuuraya munhu handitika aiwa mukoma Phillip tinotenda nenguva yamatipa tinoziva kuti ruzhinji rweZimbabwe kazhinji nyaya dzakadai vanenge vasingazivi kuti kune mumwe munhu ari kurarama upenyu hwakaita saiwoyo asi tinotenda nekuti pamukana wamatipa nekutaurawo nyaya yenyu patinosvika paChristmas apa mune makutondifonera muchiti ndine airtime ndafuna kuti aiwa mukoma Phillip mina ndikufonere bheki vati aiwa airtime ndinayo regai titaure nekuti ruzhinji rweZimbabwe panyaya dzekubatsira tinoziva kuti vanobatsira hanzi tichazotaura rimwe zuva yanhoroondo kuti ndakange ndichitotadza kuenda kunoona pamwe muchapedzera makatadza kutobatikawo imimi handiti munhu akuti achigarawo pamba achiti ndirakuona mukoma Phillip manje vanzi vaenda kwakati vaenda kunoridza kwakati ndo chishuwiro cheduwo chekuti upenyu hwenyu husumuke huendere mberi muzobatsirawo vamwe vanenge vari kumashure kwenyu. Tinotenda mukoma Phillip. Message yangu ndisvitsiriwe kuna babasha. Handitika. Ndowega munhu andasara wana ndakatarisa artist mazhinji. Handitika. Mazhinji vandipa code. Tinotenda message inosvika.